Greendale Methodist Church in Zimbabwe welcomes you to today's service. Tinamati. Muzita renyu Baba, Mwanakomana naMweya Mutsvene. Tokutendai Mwari mangwanani ano nekuti makatendeka mukati meupenyu hwedu. Ndoda kukunamatai Mwari munguva ino yakaoma kudai. Vana venyu tiri kushungurudzika, Mwari wekudenga, tichaya pekutangira. Tonzwisisa Baba kuti imi Mwari ndimi muvambi nomukwanisi weupenyu hwedu. Ndiri kunamata Baba, shoko renyu raverengwa Wamasimba Ose. Imi Mweya Mutsvene ndimi makashandiswa mukurinyora. Chirudidzirai kuti vana venyu vagone kurinzwisisa. Ndamirawo Mwari semudziyo wenyu kuti ndisimbiswe nemi. Baba, ndonyengeterera nzeve dzemwoyo yavana venyu Baba kuti dzizarurwe, kuti vanzwe Baba muchishumira Baba mukati meupenyu hwavo. Nezita raJesu Kristu weNazareta Baba ndinodzosera mbiri kwamuri kubva zvino nokusingaperi. Amen. Vachiri kufara, haleluya. Vari kuitirwa zvakanaka, amen. Our help comes from God. Rubatsiro rwedu runobva kuna Mwari. Tiri kurarama vadikani munguva yakaoma. Yandanga ndiri kutarisa kuti kubva 2020 anga ari malockdown nemalockdown, macases namacases, madefi nemadefi due to COVID-19. And it seems as if it's now part of our life. Yava kutorarama iri mukati meupenyu hwedu. But ndine chinhu wani chandakadzidza chekuti munguva ino yatiri kurarama tiri, it is beyond human understanding. And as human beings, we have got our own limitations. Hallelujah. Mascientists nemadhokotera vakazama nepavanogona napo. Vakaita maresearch akawanda. Vakauya nemavaccine. But munhu apedza kubaiwa, unenge uchiudzwa still kuti there is no cure for COVID. And this pandemic is still ravaging the nations. Chii chatinodzidza nevadikani pazviri? Tinodzidza kuti no foreign aid. Vana huva. Hakuna mascientists or even hakuna even human knowledge which can save us except God himself. Such situations or such circumstances or such experiences leave us with no option but only to look up to God, to put our trust in God himself. Mwari ndo vari kuziva kwazvakatangira. Mwari ndo vari kuziva kwazvichaperera. Saka chatiri kufarira kungoita chete kuisa tariro yedu muna Mwari. Ndosaka ndafarira manzwi ari kuudzwa vatumwa naHezekaya kuna Isaiah. Isaiah ari kungosvika kuti endai munoudza mambo akutumai kuti do not be afraid of what you have heard. Musatya henyu, musavhunduka pane zvamuri kunzwa, but rambai makaisa tariro yenyu kuna Mwari. Hallelujah. Psalm 121, which is our annual theme,
Kwandiri, it's a song which expresses assurance and hope in God's protection day and night. Kuti the psalmist pari kuti ndinosimudzira meso angu kumakomo, rubatsiro rwangu ruchabvepiko? Rubatsiro rwangu runobva kuna Jehovha, wakasika denga napasi. Nemhaka the psalmist ari kutaura manzwi aya. Amene vakamboenda kwaIsraeri, nasani ndasvikako, but ndoda kuendako zvangu manje manje kana ndanhonga mari. Vanokuudzai kuti Jerusarema rakakomberedzwa nemakomo. Saka zvarakakomberedzwa nemakomo, vana vaJudha dzimwe nguva vanoti kana vachinge vasangana nehondo, vanonovanda kune anonzi magrotos, kana kuti mumacaves, kana kuti mumakomo imomo ndo mavanonovanda. Mukada kutarisa, even vamwe vacho pavanoti vari kuda kunamata, the likes of Moses, haangotsvaki pamwe panhu pekunamatirira, but anokwira mugomo kuti anonamata ari mugomo. Even mukatarisa paanopiwa mitemo ine 10, haana kungopiwa iri pane imwe nzvimbo nje, but Mwari vanotomusheedza mugomo. Woti Moses, ndoda kuti ndisangane newe nekuti ndine nyaya dzandoda kusvitsa kuvana vaIsraeri. Mukatarisa even murume akaita saAbhurahamu, paanonzi naMwari, ndoda kuti ubayire mwana wako, havana kuti uri kuenda murenje unobayira mwana, vanomuti enda naye mugomo reMoria unobayira mwana. Kunyangwe naJesu chaiye, tikada kuenda paTransfiguration, haina kuitika ari mutemberi, haina kuitika ari murenje, but unotora vadzidzi vake woenda mugomo. Panguva yaari kunonyengetera ari mugomo, Mwari ndo pavanozviratidza vari mugomo. Saka the psalmist paari kunyora ari kunzwisisa chinhu chaari kutaura nezvacho. Ndo pari kuti ndinosimudzira meso angu kumakomo, rubatsiro rwangu runobva kuna Jehovha. Haasi kuti rubatsiro rwangu runobva kugomo, but ari kuti rubatsiro rwangu runobva kuna Jehovha wakasika gomo. Haleluya. Saka ngatinzwisei vadikani, kuti zvinoitika zviri kuitika, but we need to keep on trusting God. Haleluya. Ndambobata zvangu nyaya dzevaccination idzi. Vamwe zvichakuita kuti vatye kuenda kunobayiwa. Zvimameseji zviri kutenderera on WhatsApp. Like chimwe chakambouya chekuti pana doctor ndondo kuAmerica akataura kuti after 2 years munhu wese anenge afa akavaccinatwa. Do you think God is stupid to that extent? Hallelujah. But Isaiah pari kudzosera nhume, ari kudzipa manzwi kuti musatya pamusoro pezvamakanzwa, but keep on trusting God. Hallelujah. Regai ndizvidzokorodze zvandakambotaura ndichiparidza pane rimwe zuva, kuti shuwa wotya vaccination kuti haikuendese kudenga. Mabasa mangana uri kuita iwo? Zvingani zvauri kutadzira Mwari iwo? Zvekuti ndo zvacho zvinogona kukutadzisa kuenda kudenga izvozvo, vakasivaccinatwa vachienda. Haleluya. Iyi meseji ndakuitira kune vachateerera chiri kurekodha chika ichi, nekuti ndo kune vamwe vanhu vari kutya. Taiwa handingambobayiwi. Chedai munovaudzwa kuti handina mufundisi, bayiwai, nekuti chero usina unogona kutadza kukuenda kudenga kwacho. Wotadziswa neunhu hwako, kwete neunhu hweJackson. Glory to Jesus.
Kings ane imwe nyaya yavakuburitsa panapa yekuti Judha akombwa nevaAsiria. Pakombwa Judha naAsiria, King Sankerib weAsiria ava kuzviita fanika ndiye mwari wacho. Ava kutuma kunyangwe nemakurukota ake zvikanzi chiendai munoudza vaJudha kuti ngavarege kuteerera manzwi ari kutaurwa naHezekia ekuti varambe vachivimba naMwari kuti Mwari uchavabatsira. Ari kuwedzera mashoko achitiye, endai munovaudza kuti ngavazviise havo pasi pangu nekuti ndinogona kuvaprotecta. Pane pamwe pazondinakidza pekuti Assyria has conquered many nations, other nations. Dzameshenwa panapa vakatafanika vana Hamathi, vana Apadhi, vana Samaria, vana Hena nana Iva. Assyria yaparadza maguta ese yamakonga, vava pasi peunhapwa hweAsiria. Saka mubvunzo wava kuchiudzwa kuna Judha ndewekuti, nhaiwe Judha, unoreva kuti Mwari weHamathi anga asingagoni kudhifenda Hamathi here kuAsiria? Unoreva kuti Mwari weSamaria anga asingagoni kudhifenda here Samaria? Unoreva kuti Mwari weIvha anga asingagoni here kudhifenda Ivha? Iwewo zvauri kuramba uchiti Mwari wako unokuchengetedza. Haleluya. Zvikanzi kunyangwe neIsraeri, the northern kingdom yanga yapambwa zvakare neAsiria. Mira, ndati ngobata metsi iri panapa. The northern kingdom ine 10 tribes. Andika pakadivide kingdom papa, United Kingdom. Anta tine 12 tribes. 10 kingdoms zasara dziri kwaIsrael. Yakeptwa neAsiria. Judah asara panapa ane 2 makingdom ainawo, which is Judah and Benjamin. Wekuti anga asina kana army iri strong yekuti aigona kurwisa Asiria. Saka ndo paari kunzi neAsiria, unogonere kuzvimiririra zvauri kuda kutanga izvi, nekuti dzimwe nyika dzandapamba idzina naMwari variko, but vamwari vacho vavarega vachipinda mumaoko angu. Now they are my slaves. Hallelujah. Pandiri kufarira murume unonzi Hezekia, mashoko ese aya achitaurwa kwaari, kunonzi unopinda muimba yaMwari kunonyengetera, obvisa nguo dzake opfeka masaga. Ndinotenda kuti anotaurwa kunyangwe nemanzwi anotaurwa neThe Psalmist. Ndinosimudzira meso angu kumakomo, rubatsiro rwangu runobvepiko? Rubatsiro rwangu runobva kuna Jehovha. Nditeerere mwana waMwari. COVID ichiramba ichisimuka ichiita zvainoda, nzwisisa kuti rubatsiro rwako runobva kuna Jehovha. Uri pano mwana waMwari wakanditarisa, une vana vari kudzokera kuzvikoro, nekuti uri kutambura kuti school fees ndoiwana kupi, uri kutambura kuti mataki evana ndichaiwana kupi, uri kutambura kuti izvezvi mauniforms evana vakangoenda, but uniform yakaenda nayo yasakara ndichaiwana kupi. But understand this, your help comes from God. Nditeerere zvakanaka mwana waMwari. Kubva 2020 up to now, awanga uchirana business kaiwe, but iko zvino business rava muICU kutaura kwatiri kuita. Une project yawanga uchirana iwe, but iko no project yava muICU kutaura kwatiri kuita. Why? Because kwawakanga uchinohodha kwachoni hausi kutenderwa kubuda kuti uende kunohodha, hausi kutenderwa kudzoka wakatakura zvinhu zvakawanda. But rega ndikubatsire, your help comes from God. Project iri kufamba, project isiri kufamba, business iri kufamba, business isiri kufamba, ndiri kuti kudenga kuna Mwari.
Ayo Mwari watinonamata harambe akanyarara. Saka Hezekia ari kuzvinzwisisa kuti vaAsiria varipo, hongu Judha ane 10 tribes wakongwa, waiswa mumaoko avaSiria. Inini hangu ndine 2 tribes andiri kutungamirira, but zvandiri kutungamirira 2 tribes ndina Mwari ari kurutivi rwangu. Hallelujah. Because pane vamwe vanga vakufunga kuti manje vakawanda zvavapambiwa kweisusu vashoma. Hallelujah. Ndakambozogumbuka rimwe zuva, regai ndireurure, Mwari ngavanditire zvakanaka. Ndakatarisa paTV ndichiona mumwe dhokota achitaura kuti muno muZimbabwe nyaya yekuti macases edu haasi kunyanyokwira stereki like kunana Italy nekunana America. It's because takakurumidza kuita preventive measures. Ndikati to hell, api? Vana Italy vacho nana America vacho vantu vane mari dzakawanda kuti darika dzekuti vaigona kuzvidzivirira nekuzviprotecta. Zimbabwe une mari ipi unotaura kuti wakakurumidza kuzvidzivirira? Ndopanda kwati tine vamwe vanhu vakadzidza vanhu vanoda rubatsiro. Hallelujah. Tine vamwe vanhu vari madhokotera, vamwe vanhu vane PhD, but vari kuda kubatsiro upstairs. Hadzisi kudhonza zvakanaka. Iko zvino vaita maresearches, vapedza kuita maresearch, vaccine yacho yauya tabaiwa. Uri kumira futi mberi kwedu uchitiudza kuti COVID has no cure. Wapedzazvo uri kutiudza kuti takakurumidza kuita preventive measures. Ndinosimudzira meso angu kumakomo. Rubatsiro rwangu runobva kuna Jehovha. Kukombiwa kwanga kwaitwa Judha, vamwe vakanga vasisina hope because it was beyond human imagination. Nekuti kana dzimwe nyika dzatombokongwa, what about isusu tine 2 tribe? What about isusuwo zvedu vana mawere vegokwe? Totangira papi? Kana vane mabhizinesi vava kutamba nhamo muHarare, kweisusu vematakshop, kweisusu vemusika. Nyaya yangu iri kudzokera pakuti our help comes from God. Let me assure you, God deals with our known and unknown battles. Hondo dzatinosangana nadzo dzatinoziva nedzatisingazivi, Mwari vanotirwira. Hezekia anotuma vanhu kumuprofita waMwari. Ndo pandinomudira. Isaiah tarisa shamwari takombiwa. Iwo ndiwo unositaura naMwari kai. Chitinzwirewo kuti Mwari vari kuti kudipa situation yatinayo. Isaiah anotaura manzwi. Do not be afraid of what you have heard. Apedza zvake muzodzi waMwari. Do not be afraid of what you have heard. Chiri kutadzisa vamwe vanhu kusimuka muupenyu, kubudirira muupenyu, inyaya yekuti vari kuteerera vamwe vanhu. Nekuti ndingakakundikana chumu, hazviro kuti newo uchachikundikana.
Rega ndiye kumayouth angu. Nhasi tiri kulauncha Youth in Action Week. Izvozvi ndinomwe munhu akanditarisa. Wekuti ukamubvunza nemhaka yeusiri kuda kunyora chirungu, kana kuti usina kurejesta chirungu gore rino, anokuudza kuti ndakanzwa kuti chirungu chakaoma. Chiri kumutadzisa kuti anyore metsi, anokuudza kuti ndakanzwa kuti metsi dzakaoma. Kwewewo wakambodzita here? Aiwa, handina. Wakambosvika O level? Handisati. Mwari ngavakubatsirei. Chiri kutadzisa umwe munhu kutanga bhizinesi muno ndechekuti akaudzwa kuti zvinhu zvavo kuda kutenga izvozvo hazvina unotenga. Haleluya. Uda kutenga chi? Madomasi kuno kuGreendale, kutengesa madomasi Greendale. Shamwari, kuna vanhu nemagadheni avo. Nekuti anzwa kuti kuna vanhu nemagadheni avo, akutofindika mari yanga ida kuhodhesa madomasi. Do not be afraid of what you have heard. Focus with your own goal. Hallelujah. Mungazvigona here asikana zvamuda kutanga kuita izvi? Vaudze kuti ndinozvigona. Why? Because my help comes from God. Vamwe vari munhu vanochika competition. Izvezvi munhu ane 5 years achingofunga ndira kuiso ndira kurendewo kashopu kangu mutauni. But achingopinda mutauni so opinda kana kuti ameno pachinhoi mo pepe. Ona mune vanhu vakadisplaya zvinhu zvavo zvakanaka chaizvo. Tasikana ndingazvigona wezvozvi. Wakutobuda 5 years dzatokwana. Munhu akafindika capital. Do not be afraid of what you have heard. Hallelujah. Izvo zvimwe munhu arufunga pamukuita zvemakombi chaiko chaiko. Tamana manje zvinobuda here nemazupu akazounzwa iwaye. Mwari ngatibatsire nyika yeZimbabwe. Pishiwa kombi yangu yozoita competition nemazupuko. Do not be afraid of what you have heard. Hallelujah. Ndikuti pane zvakawanda shamwari zviri kupinda munzeve dzako zvauri kunzwa. But try by all means to ignore sometimes and move on. Glory to Jesus. Amen. Glory to Jesus. Amen. Maiti muri kundinzwa here? Izvo zvipano mwakanditarisa muyuthi. Arutotya kutoroorwa chaiko. Because vatete vake vakamudza kuti shamwari imba inorwadza. Imba inorwadza mwana watete, mwana wanzvadzi yangu adi kunyepera. Marriage aite. Yavo yavatete ndio isina kuita. Uri bata zvakanaka. Yavatete ndio yairwadza kwete yako. Ende yavatete yakavarwadza 1980 tava muna 2020. Zvinhu zvachinja. Hallelujah. Saka usavhundutsirwa nezvinhu zvauri kuda kuita iwewe neumwe munhu nekuti akazvikundikana. Let me share with you. Super research. Personally, ndikuda kuregister in academy. Anditika? A sports academy. Vane namba dzangu mukatarisa profile picture yangu. Ine logo iripo. That's my dream academy. Yakanzi Lion Heart Academy. Anditika? Pfungwa dzandani nadzo ndinoda kusupporta my youth in ministry. Because I discovered kuti my youth they are not academically gifted, but they can excel in terms of sports. Anditika? Ndo zvandakadiscover. Saka ndakafunga ndasvikawo panzvimbo yakaita senge Greendale inoi. Ndotsvakawo mayouth vanoita zvekutamba bhora, vane masports akawanda vanoziva. Tovaita sei? Tobatana, voita zvekutamba bhora kana vachionekwawo naDynamos. Patina nhapfungwa dzekuti vana vari Lion Heart Academy vaonekwe neDynamos. Handina pfungwa idzodzo.
ndine pfungwa dzekuti vaoneko kutangirawo pana naKaizer Chiefs zvichienda mberi. That's my dream. But after I shared my dream neumwe munhu, zvikanzi shamwari zvinhu zvaudaita zvakaoma, haiwa hazvibudi. Because vana Dynamos havatengi maplayers emuno vanotora mahara. Nemhaka vachitora mahara, it's because mabhosi mazhinji ekunana Dynamos ndo mabhosi eZifa. Saka uori hwacho hunongokura huchienda mberi. And for sure pandakaenda kuZifa ndichiti no ndoda kuregister chinhu changu ichi, ndakaudzwa mari yavanoda, ndobva ndachipuwa a chain yezvinhu zvinodiwa. Tinoda technical director, tinoda mashedyo ekuti vana vako vanenge vachitraina sei, tinoda makocha akazowanda wanda. So zvokuti wega uchipedza kupuwa listika unogara pasi woti arega ndisiyane nazveshe. But ndakazviudza kuti my help comes from God. Then ndobva pangoita umwe munhu akandiadvisa zvikanzi no imi muri mufundisi yeacademico zvino inogona kukunetsai. I want you to register it as a community club. As a community club muri kungoenda kuSRC, Sports and Recreation Council yai. Chavanongoda chete imari yenyu yekuregister neconstitution. Constitution ndakapedza kugadzira supremacy. Ndakapa umwe lawyer kuti aite proofread. Very soon ndiri kuiregister as a community club. Saka ini that community club zvainongoita muchaita zvemasports, career guidance, counseling, kandoda kuparidzirana ndimi, kandoda kuita zveentrepreneurship ndimi. So I'm going to register that. But academy pamberi apo iri kuregister. Ndiri kuzvitaura izvi vadikani kuti munzwisise kuti tine machallenges atinogona kusangana nawo. But machallenges atasangana nawo, our help comes from God. Pakupedzisira, Isaiah arikuti, do not be afraid of what you have heard. Saka musavhunduka pane zvavakataura. Vakazvikundikana ndivo, hauziwe. Hallelujah. Nekuti ndakatomboudzwa navamwe kuti chama takambozvizama izvi, zvinorema. Ndikati takaremerwa ndimi kwete inini. Mwari venyasha, Mwari worugare ngavakubatsirei, vakutungamirei muzita raBaba, Mwanakomana, Mweya Mutsvene. Amen.